by birth, English. My mother, my father, my forefathers, they all come from Europe. So of course I am English because that's my mother tongue. Okay, so iwewe pane nyaya ndauzikanwa nevanhu vakawanda about Jema kuti iwewe unonzi iwewe une crush naNjema. Is it true kuti une crush naNjema, unoda Njema kana kuti unenge uchingonakidzwawo nekuita hako maskits? Zvine vanhu zvine vanhu kuti chero ndikamuda kana ndisingamudi ibusiness rangu handiti ichinhu chandinenge ndaita se chandinenge ndangonakirwawo nazvo. Okay. But chero kuti ndikati ndanakirwa nesomething nemunhu hazvireve kuti ndine crush naye ndinenge ndanakirwa neskiri rake. I think iyo topic totogoijamba hanzi zvinenge zvinewo nemi kuti imi mude kuziva kuti why DK achitaura nezvaNjema. Anyway, chimwe chinhu chandachida kubvunza ndechekuti DK anonzi ane makore mangani ndakaroora here because kunenge kune tutsvarakadenga tunenge turi kunze uko tunenge tuchizoda ko murungu because mumwe mulife makantowisha kudana nemurungu. Saka dauziva kuti DK akatoroora here kana kuti zvinonyatsofamba sei? Katifambire hedu pane kazuva kana pakati apa. Okay, saka inini ndine 32 handiti. Muri kuona ring pazvigunwe zvangu here ndisandaroora hangu but mind mota hazvireve kuti chi ndiri available. Just because munhu haana uroora hazvireve kuti ari available. Okay. Saka chenjerai mafans angu. Just because mukadzi kana kuti murume achiti zvona haana kuchata hazvireve kuti haana chimoko chine mwana wake chiri kugara pamba. Saka itai homework yenyu kuti mukwanise kuita se muzive kuti munhu wari kudhila naye anei pamba upenyu wake anorarama nani nekuti munhu haagona kurarama ega. Okay. Saka takaona kuti haseikiniwa kupa vanhu mota kuZimbabwe. Saka iwo ukapiwa mota unoitambira here? Tinoda kumbonzwisa because zvinonzi varungu vane mari. Varungu vane mari but nani murungu ndiri mubheti.